kuvhenza kumusha nekutauroni mazimbabwenzi ari muno kutoita sei neelectioni tichiona musangano waitwa pano nenhauro yakuda pano vachamisa zvinhu zvamungataurira nevezimbabwe nekuti vazhinji vanenge vakangotarisira kwamuri mawanamukana wokusvika kuno tinotenda sokutaura kwaita vabiti mashoko aita kuti tiuye kuno ndo mashoko ekuti munyika muve nesarudzo dziri pachena ndo mashoko ekuti munyika muve nerunyararo ndo mashoko ekuti dei munyika yokwedu maitawo mari ine udzamu makiu apera pamabhengi tabatsirana nevekunze kwenyika nevari munyika medu kuti zvose zvigadzirike ndo mashoko aturwa navabiti vakamirira tose kuti mashoko aya ndo atiri kuti dei zvaigona tachibatsirana kuturika denga ubatsirana zvanza zvinogezana isu sevanhu vemuzimbabwe tiri gumbo rimwe chete zvine mupimbira hazvisiyani uye hazvirwisani saka naizvozvo tiri pamwe chete vanhu vanofanira kutarisa vakaungana pamwe chete ndo nyaya taudza vazhinji vanga vachiteerera ende chatinakidza ndechekuti tatererwa zvinomwisa mvura kubva kune vemabhizimusi vatiteerera vane mari dzavo vane homwe dzakadzika dzika dzokuti dzinopa nyemwerero kuvana vezimbabwe vari kutiteerera mukatarisawo vakazvimirira vega vari kutiteerera mukatarisa hurumende nestate department nemamp avo masenators nemacongressmen vari kutizarura misuwo yavo pamwe tinotovhurirwa mahwindo tototi aiwa tingadi kupinda imomo nokuti taakuda kudzokera kumusha kunoita basa kuitira kuti tichitanga kuudza vanhu munyika macampaigns edu mapolicies edu kuudza vanhu zvatinomirira nezvatakanangana nazvo takatarisana ne2018 basa riri kumusha ndokune ndima asi munoziva kuti chero une ndima yakakura sei mumunda unofanira kunge une dura raunopota uchienda rinoita kuti kana wazokohwa unotsveta mudura imomo kana maita nzara mumusha unodzokera kudura yaro kuti kuno kwaita mashu kana kuti shiri dziri kupedza mbeswa mumunda saka ndozvimwe zvatiri kugadzirira kupinda mudura saka dura iri ndogomo ratiri kugadzirisa kuti kazhinji zhinji kana uchinge uri murimi mukuru uchikohwa pane pokuti unogona kunobirwa nemakudo kana netsoko unofanira kugara wakunowana dura raunozovasha ndo dura ratiri kuvaka pano ndodzoka kuna vabiti vazhinji vanogara kunzwa hurumende ichitaura kuti zvirango zvakatemerwa zimbabwe zvakakonzerwa nevanopikisa mawana mukana wokuuya kuno kucongress nhasi muchitaura navo zvii zvamutaurawo pamusoro pezvirango izvozvo ithink ndoda kupamudzira pane nyaya yabatwa navachamisi inyaya yekuti goodwill kudiwa ushamwari hwatinawo as opposition is MTC alliance hwatarakidzwa pano patripi madhoo atavhurirwa patinombotaura kumaharari paya tichiti tine makiyi ekufambisa nyika yedu hakusi kunyepa the kind of goodwill we have seen on this trip maofisi mamwe atapinda asingapindiki anotyisa atirakidza isu kuti goodwill yatinayo as opposition yakasimba ndochiuya kumubvunzo wenyu isu zvatiri kutaura ndezvekuti ngativakei zimbabwe ndo zvatanga tichiudza varungu vese vatachiona mapato ese atanga tichiona ehurumende yemuno kubva kuwhite house kunational security department kucapital hill ndeyekutaura its time to build zimbabwe but zimbabwe has to walk the talk saka tiri kuti mabenchmark ayatataura ngatiaitei I think manzwa tichitaura tichiti there has to be incentives for good behavior so the ball is in our courts ngatiregei kuchemaba tichiti sanction or no sanction let's walk the talk and ndo chita chatinacho sevana vezimbabwe toya kuna vachamisa nyaya imwe iri kutariswa nevanhu yemubatanidzwa zvii zvaunoigira vanhu nokuti munyika mune mubatanidzwa yakupfuura mitatu asi ari mapato anopikisa ese zvakakosha kuti pari zvino tichitodzokera navabiti nezvataona izvi nanavangaruvhumi taakunokurudzira vanhu munyika kuti habvachadi kuti umwe noumwe ave nekatsapi kake umwe noumwe ave nekandima kake paakuda kuti tibatsirane yava humwe tongova nomunda umwe chete tese totarisa panyaya yekuti tikabatana zvitinowana rutsigiro kubva kune dzimwe nyika chanyanyo chinakidza ndechekuti vanhu vanoda kubatsira zimbabwe mari kana tabatana ichatoshaya kuti topinda nepapi tinokukurwa nemufaro tinokukurwa nemari zvokuti vamwe togona kutozowanikwa taamunyanza nokuyeredzwa nemari ichange yakubva kudirwa kuna naamerica kuna naeurope nemanzwiro ataita nokuti vese vakangomirira kuti vadire mari shuga itange kuwanikwa muzimbabwe upfumi hutange kupfachuka muzimbabwe mabasa atange kupfachuka muzimbabwe maindastri afurwe muzimbabwe but izvi zvinouya chete vanhu vabatana
Nyosaka isiti isuwa no pikisa. Kupikisa zero tufuna nguru wisana newe zanu PF. Kupikisa kura tufuna kwa wane mazano wakanaka. Ndo mazana tu kutweta kutuwe zanu PF, isusu. Vesi wari mu alternative movement. Toba tana pamwe chete, tuwane chumi chumwe chete. Tuenda kusarudu zedu zilipache na pasina anorowa, pasina anorowa. Anenga wina tukorokote zani. Hakundwa, obatira, anenga alipo, alimu official opposition. Zunzedu chienda mbele, ndozo nita nyika. Yakavandudzika nyika yakarwa hondo nyika ine rusununguko nyika ine rugare nyika ine gutsaro zhinji ndozva takutarisira ndonyaya taiwira pano donzo redu tichibva muno tichidzokera kuZimbabwe tinodzokera ne masuitcase emfaro nema suitcase evimbiso dzatapuwa nema suitcase nema trunk miko dzatapuwa nemhinduro dzatapuwa dzinoita kuti tikabatana kuZimbabwe nyika yedu inosimuka zvakanaka. Vabiti nyaya imwe iri kunyanya kutaurwa nevanhu mauto ari kunzi ari mumigwagwa vamwe vaakutovapomera mhosva dzekutyora kodzero dzevanhu. Imi sebato rinopikisa mubatanidzwa MDC Alliance, zvii zvamuri kutaurawo pamusoro paizvozvo? I think manzwa tichitaura tichishandisa chirungu chekuti let's now have a roadmap to legitimacy. Ngatichidzokerai kubumbiro remutemo. Ngatichidzokerai kuti nyika inotongwa nemunhu asina uniform, inotongwa nemunhu asina pfuti. Hungu zvakaitika muna November 14 na 15 zvakakosha, asi zvakakosha kuti politics dzichienda pamberi pepfuti. So tiri kutarisira kuti masoja achanzwisisa nyaya iyoyo kuti basa rakaitwa rakaitwa, asi takufanira kuchifamba pamberi. Tine zvinhu zvakawanda zvinoda kugadzirwa munyika yedu. Tine hufumi hwakashata hunoda kugadzirwa. Tine vana vasina mabasa. Tine rural underdevelopment. Ukaenda kumaruzevha kwese 37 years after independence, zvinorwadza kuti 55% yevanhu vachiri kushandisa matoireti emusango. 60% yevanhu vedu veZimbabwe vanomwa mvura mutsime dzavanomwa nana bhuki nana mbangira mombe dzakadirwa nhoro. That is not good enough. So tine obligation yakawanda yekuti zvinhu zvinodiwa kuita zvakawanda. So ndo zvakakosha kuti tiite gadziro election yakasimba yakadzama, so that tiwane kupusha basa rekutransforma nyika yedu. We've wasted a lot of time and vana veZimbabwe varoda kuti nyika yavo ichifamba. Zvatambotaura, and I want to emphasize this, tasangana ne goodwill inotyisa mumahofosi makurusa atasangana nawo atapinda muno muAmerica. So we have no doubt, and tiri kunopa report kuna vatsvangirai semukuru vedu kuti mudhara chitambe chapo panesu kuti tihwine election, nokuti the kind of goodwill yatarakidzwa iri kuopposition inotyisa, and tinoda kuisa Mwari pamberi tichizvitenda izvozvo. Vachamisa mbvunzo wangu wekupedzisira, ndozova maakuda kumhanya. Takaona imi muchipinda mumugwagwa muchikurudzira vanhu kunonyoresa kuvhota. Ndofunga hakuna mumwe mudare anga atazviita. Zvii zvamunotaurira vese vamuri kusangana navo kuno pamusoro penyaya dzeBVR, kunyoreswa kuvhota, kusiya basa kwamai Makarau netarisiro kuti ndiana achavaisura chigaro chake. Pane mibvunzo yakawanda kumajonga iri kutaurwa nekuturwa nevakawanda vari kuteerera nevari kutevera nyaya dziri kuitika muZimbabwe. Mibvunzo ndeyekuti zviripo here zvingava zvinoitwa kuitira kuti sarudzo dzive nepundutso kana nechirevo chikuru, nokuti takamboona sarudzo dzanga dzichibirwa. Zvii zvinoita kuti sarudzo dzinge dzakasiyana? Chokutanga ndokutanga kwaita Zimbabwe kuti ive neBVR pakunyoresa kuvhota. Asi zvakamboitika, mukatarisawo nhamba dzevanhu vari kunyoresa kuvhota dzakawanda zvikuru. Vasati vanyoresa kuvhota, tiri kuvakumbira kuti vatore mukana mudikidiki wasara kuti vaende kunonyoresa kuvhota, nokuti hatidi anosara panyaya yehumwe yenyika. Hatidi anosara panyaya yekutarisana nemucherechedzo wokunovhura masuo nemagedhe eZimbabwe itsva. Tikuda kuti munhu wese anga ane chokuita neutungamiri hunotungamirira nyika. Hazvinei kuti uri kuZanu PF kana kuMDC unotsigira bato hero kana unotsigira bato, haisi nyaya yemapato, inyaya yenyika. Nyika vanhu, nyika ipoto inokurungwa nevaridzi vayo. Muridzi wechoto unoonekwa nembare chero dzikasvika nokumusana. Saka munhu wese ngaaite chimbi chimbi, bata mupfupi bata murefu kuenda kunonyoresa kuvhota. Ndo soko ratiri kupa, ende chinotifadza ndechekuti ndekunokune dzimwe nyika vari kuti vakamirira uye vane chido
chokuti vavandudze nekuzadzikisa nyaya yekuti sarudzo dzitwe zviri pachena. Saka tikufara zvikuru ende ndomashoko atichanopa kwete kuna vatsvangira chisa president wedu asi chanopa kunyika nokuti munozviziva muparamenti nebasa rokupa nyika. Naiwo vamunangagwa semutungamiriri uchangopinda anofanira kupuwa mukana wekuti anzwisise nyaya iyi. Nokuti nyaya iyi yakakosha zvikuru yokuti shoko risvike kune munhu wese. Toda kuvaka nyika yedu asi nyika kuti tivake ubatana. Tinotenda. Thank you very much. Thank you.